Tinokutambira nomufaro wanamandwe dzinoyi nhau dzomanhoko muzuva rochina mwedzi wakakunguru. Hwachiwenga waitiwa gurukota rezveutano. Muyembe wakadai wati waoneka ba munyika yese. Kwai nyika yese ndiyega akasisira kuita peno waona ari kundi ndichiremba wakabva wati akasisira kuita chiremba wezveutano. Tindori kubazi ribodziro wachimedza nezuro wakaisiwa kuita munyori mubazi ribodziri wanziwo kuisiwa kwawo kuriba pamutemo baba. Izvi zviri kukonzerwa nokuti waribe kufunda zvinoenderana nokutekaidza nyaya dzeutano munyika yese. Nyasi pokarema nzwi wokuti #Zimbabwean Lives Matter aduka ari kureketiwa nevazhinji pasi rese. Wamwe wanga waribe kureketa nezvavo nozuro, nyasi wadokerera wari kureketawo nezvavo. Tinoramba tichindowatenda nokuti watonyong'osha kunyangwe nhoyo waMnangagwa zvokuti wabva wapa mureketo wavo makuseni. Mureketo waMnangagwayo wanga undori mubodziyo wokuita mapwapwa okuti vanhu vanodaka naye. Ati iye pabodzipo achiridza kangoma kache ati vanhu vekumadokero ndo vari kuita kuti zvireke kutekaira zvisvinu. Akati pokare mapato anopikisa kwai ari kupatsanura vanhu munyika. Akati nevamwe vandoti mauto masvipa kwai ndo vari kukonzeresa. Akatopa kuchenjedzo yokuti ada kuvhiringidza nokuvasvipa kuti vabude munyika. Bhangi ronyika raisa kamwe kamusika kokutenga mari yokunze kanobatsirawo mabhizimusi madiki. Kwai kamusika kachagotengesa mari yokunze muchina chega chega. Kwai mari yokutanga inotengesewa ipapo inenge iri madhora zviuru 2 nechidimbu zvekuAmerica. Nyasi mari yoZimbabwe yagwa futi kurema kwayo kusvika pamadhora 80 kudhora ribodzi rekuAmerica. Tawanda mucheiwa akambenga apambiwa zviri kunze kwomutemo akwekweredziwa kuenda kudare rodzimhosva nomotika dzinotakura varwere kubva kumapurisa. Izvi zviribe nokuti mapurisa ayo akanyepiwa kuti areke kugomuvhiringa mukurapiwa kwache nokuti akakubiwa zvikuru. Varwere wechirwere cheshuramatongo kwai vakukwanisa kugotora mishonga yavo yemwedzi 3 kabodzi. Izvi zviri kuitirwa kuti vareke kugotekaira nokuketana nevazhinji munguva ino yodzihwa mupengo. Tinovimba danho riri richabudirira zvisvinu. Chokutekairisa idi chaonesa vanhu chitsvuku muguta reHarare. Izvi zviri kuitika nokuti mabhazi oZupuco ari kukwana vanhuwo vakawanditsa. Uye nyaya yokuti kwakaisiwa kuti vanhu vagogara mumba kubva nguva dzonhanhatu dzomanhoko zvabva zvakonzeresa kuti vanhu vareke kugoita tusvinu. Tinovimba hurumende iyi iri kuringitsa ichiona. Toringadzo pasi rese. Tanzania yaitawo zvoudzvanyiriri pari zvino wabva wandoti kureketa zvinopikisana nehurumende kana kuda kufungidzira kureketa nezvokuti uda kuratidzira kusafara kuvanhu kwava kusungisa. Mutemo uyu wabva wakashamara vanhu nokuti ndo zvanga zviri kuitikawo kuno Zimbabwe. KuUganda kuno mumwe chiremba wezvipfuyo pachikoro chefundo yepamusoro choMakerere University abika mushonga wache mutsva wokuuraya zvikwekwe. Mushonga uyu kwai uchagobatsira mombe zhinji nokuti dzaigwarashiwa nokuda kwemishonga iribe simba yange yagara iriko. Pamberi nazvo, munyaya yokugumisira yanyasi kuBeirut kuLebanon kwaputika zvikuru mabhambo masvinu aita kuti vanhu vari makiromita anosvika kana 20 vambwe kusha nokurwadziwa nezvaitika. Pari zvino pari kuzivikanwa kuti chii chakonzeresa kuputikako, asi midziyo mizhinji yaparara pabodzi poona vanhu vazhinji vakuwara.
tiribe kunyepiwa vanhu vafa, asi tinondoimba kuti waripo ipapo. Tindori ipapo, ndini wenyu mhandi wenhau, murenzeke zvezvinhu.